Penti say. Paka uya kupi. Aka uya kupi. I'm just sick. Aka uya ndipo atora penti. Kuchitungwiza. Saka akaenda kuchitungwiza akandotorwa penti. Kuya nemukomana wake akamurora pekutanga. Kuti arore kudaundi sheinire ninwa nangu. I said right here. It's okay, she's free. I put fire in. Go back. She's going that way. I'm the prince. Wechipiri. Wechitatu. Which tattoo? Anonzani. Zitzai. I don't chatter. Hallelujah. Zitzai. Okasunga mai. Okavasunga say. Novarwatsa nei. Nemdumbu. Penti paukaritora ukanoriti sachi. Dakarikana mvura ini. Mvura kuti zviita sei? Pana chinobuda. Saka munhu akatora penti rako akakanda mvura hapana chinobuda. Mandikona nasi. Wagoneka. Mandikona. Wagoneka nasi. I'm not sure if you're going to be able to do it. Yokuti unodana nouyo oramba kwaudana nouyo oramba wakaita sei kwa iwe usingaseme murume idimoni muze ipanda pandiya so murova zvakanaka nyati mira because iwe unozviita murume iwewe unenge uchita ramba ne varume nyati nganyatso mira ya nyatso mira wa mira chindiudza kuti nyatso ndiudza ndoda kunyatso nzwa kana wakuda kuti aramba ne murume unoita sei unopinda sei Chiramwa. Chiramwa this year. Inandi dinamo. Pungwe. Sika kwati mgwe. Andi dinamo newe chiramwa iwe. Chiramwa I demoni. Hey, dinoramwa. Dinoramwa inini. And ukango dinene. Tata wa. Waramba mtendera airtime wala ndarama anchata ule newe iti money kurama kwako iwe iti money newe iti money ndati kuramba kurama kwako iti money chirama ina didi namo pungwe kushika kwa tingwe andidi namo iwe iti money le chirama siyana neni Tarisa wone, rakango mira, dimoni rechiramwa. Baby, ndino kuda. Wakaramwa. Tisu nenge shakui tukaisu. Komofa tai garase. Baby. Ya, yangane shu kumusha kwa keo futu. Mofa tangane shu kumusha kwa keo. Mumu mkoma na inzani? Prince. Peter. Prince. Prince anga gaita sei. Kaingo mwa odoro. Ukapiwa mruma anomwa doro iti moni mruma anomwa doro inandi dinamo pungwe kushika kwa tingwe andi dinamo nduda kumota uranya ye namo ye mruma wako iwewe ndo wakapiwa ne dimoni ngoni ulipo irapo iti moni irinopa wanu namo kwa uya ripo mazwano uyu watano nzani ano nzani uyu domsire aripo anzu kwa sitarake
Zvidzai. Uri kumita seiwo zvidzai zvari kuda kubvisa mari. Dato musunga kutata bvisa. Uda kutomusunga? Ya dato zvitange yakatoma e. Uri kuita sei? Dato bvisa rora kai. Karuda kutobvisa rora zvidzai. Dato chat. Karuda kutochata. Akuna zvakadaro. Ndati inandi ndinambo kusvika kwati ngwe dimoni ngariro inandi ndinambo saka ndizvaunenge wakaita mubedroom wakangobata muchiuno ndati ndini handibvisirwe pfuma zvekumhanya ndidzo idzi manje ndati handibvisirwe pfuma zvidzai zvekumhanya udandibvisira pfuma zvekumhanya hauzivi ndakarambwa katu iwo ndiwakuda kutoita zvekumhanya kundibvisira pfuma panapa ndatonditarisa woni ndiwandirukisa musoro uyu ndandibvisira pfuma idhimoni rinenge zvichitaura nhasi nokuti auya pano nokuti auya pano imo muno maauya muno ndiana murayira panapa ndiana munza pano nemunin'ina wake nemurume wake munin'ina nemurume maspecial guest uyai kuma VIP vari kupi munin'ina wacho nemurume wacho vanenge vakangogara muchechi kunge havasi havana kuya vese ivo vauya vese vakahwanda kumashure munin'ina nasisi wacho uyai tinzonzwa nyaya yenyu muri kuona zvinoita vanhu vanenge vachingoti ah profit vacho mira timbonzwa kuti vakatibatewo here isu tiri mabank bench takanyarara zvedu uyai tizotaura nyaya yazvo nyaya yako yafumuka nhasi faili rako tarinhonga nhasi hazvina basa kuti une makore mangani wakasungwa kungosvika kwawaita padeliverance center its breakthrough in your life halleluya just go and stand with your young sister we do the family deliverance just now what have you done to the sister is here oh endei ku holy ground ari kusanganisa nhamo come we are mzona moda kumbodzidza kuti witchcraft inoitwa sei handi let me show you I want to show you witchcraft today witchcraft uya uzotirakidza zvaunoita zvinhu zvako iwe I put fire behind you 1 2 3 thank you lord uri kupinda izvozvo izvozvi ngirozi dzamwari kumashure kwako paside paside ngirozi dzamwari all over the body thank you lord asha thank you jesus hallelujah chiita zvaunoita tarisai mone zvinoitwa tarisai mone tarisai mone tarisa pa tv iwe tarisa pa tv ndati tarisa pa tv iwe tarisa pa tv iwe uri kuona zvinoitwa nhamo yako ndati uri kuona here zvinoitwa nhamo yako iwewe uri kuona pendi rotorwa tarisawo nependi rotorwa rotorwa pendi roiswa uri kuona zvinoitwa nhamo yako iwewe bra yotorwa yoiswa ndati uri kuona zvinoitwa nhamo yako here iwewe pinda usakuwadze mwana otorwa fesi yake yoiswa mukati bra yake yotorwa yoiswa mukati uri kuona kuti wakaroyewa sei nhasi pendi ringi zvese otorerwa zvoiswa mukati uri kuona here kuti iwe wakaroyewa sei chiri kukushayisa mari uri kuchiona nyatsogara padhuze unyatsoona kuti zvinoitwa sei kuti iwe wakashandwa sei nhasi nyatsoona kuti wakashandwa sei nyatsoona wega iwewe kuti wakashandwa sei pane churu chenhamo ndati pane churu chenhamo chine zita rako mukati chine pendi rako mukati chine zvese mukati fesi yako mukati pane churu chenhamo chobva chaiswa cross zvakaoma vanhu vamwari ndati zvakaoma vanhu vamwari nariti dzobayiwa zvoombererwa ane microfoni ngaende tinzwe kuti vanoombera vachiti chii isa microphone tinzwe taura zvamunotaura tinzwe yamantenderi yakamashi uri kunzwa ndimi dzasatani kekeri yamanzi uri kunzwa ndimi dzasatani
Ndimi za Satan uri kudzinzwa. Kana uchidzi taura kuchechi kwenyu nyatsonzwa. Ndimi za Satan uri kudzinzwa. Uri kudzinzwa here ndimi za Satan? Uri kudzinzwa ndimi za Satan? Baba! Ndati uri kudzinzwa here ndimi za Satan? Dzamunotaura kuchechi kwenyu iwewe. Iwewe dzamunotaura kuchechi kwenyu namufundisi wako. Ndati uri kudzinzwa here ndimi za Satan? Dzamunotaura kuchechi kwako iwewe nemufundisi wako. Uri kudzinzwa, uri kudzinzwa ndimi za Satan? Dzamunotaura kuchechi kwenyu imi. Ndati kwenyu kuchechi. Uri kudzinzwa ndimi za Satan? Zvandinokudza kuti musangotaura ndimi dzamusingadzive. Hey, ngiri watapatwati chichi. Uri kuzvibhainda wega iwewe. Hei, ndinotaura nendimi dzekupi wakadzipiwa nani? Hey, ndine mweya mutsvene upi? Uri kudzinzwa here ndimi dzasatane? Kana wapedza kudaro uchiita sei? Wachiita sei kana wapedza kudaro? Simandifumura. Nasi takufumura ye. Takufumura ye. Hanzvadzi yake walasta isunungura. Hanzvadzi yake inonzani? Walas wamusunungura. Ndati unosunungurwa nhasi. Ndinokubvisa inini pawakaiswa, ndinokubvisa. Ndati ndinokubvisa pawakaiswa. Ndati kana wanga uchifunga kuti mukadzi wangu anofa hafe. Ndati kana uchifunga kuti mwana wangu anofa hafe. Ndati ndinokusunungura nhasi. Ndinokubvisa pawakaiswa iwewe. Ndavasunungura vana. Ngavachiita zvavo. Ngavachiita zvavo. Ngavachiita. Muchato wake ngausvike. Ewa ndamupe. Musi wa 7 December. Anavarwa musi wa 22 July. Ndopanobvisirwa pfuma musi wa 22 July. 22 July panobvisirwa pfuma. Ye murume wako ewo basa achariwone wewe. Ndamupa basa. Yeah! Uri panapa here iwewe. Waenda here kudenga ukazvionera masecret. Tinofumura zvese. Tinofumura zvese. Sunungurwa, sunungurwa mwana wedenga. Sunungurwa citizen of heaven. Sunungurwa iwewe. Ah! Mwari akadai ndingamuita raichiko. Pungwe. Svikakwati ngwe. Tiri pa deliverance center. Hey, ina ndidi nhambo. Uri panapa here iwewe. Churu chenhambo. Ndati churu chenhambo. Churu chenhambo. Ha! Shikira waka rigirika papa. Usataure nendimi dzausingadzive iwe. Unoenda pachuru chenhamo iwewe. Ndinokusunungura nhasi, ndinokusunungura. Sunungurwa nemweya mutsvene iwewe. Ndati wakanditerera. Ndati wakanditerera. Ndati wakanditerera here iwewe. Ndati wakanditerera here iwewe. Ndati sunungurwa iwewe, sunungurwa. Ndati sunungurwa nemweya mutsvene iwe, sunungurwa. I release you in the mighty name of Jesus. I release you in the mighty name of Jesus. I release you in the mighty name of Jesus. I release you in the mighty name of Jesus. Touch the screen and receive in the mighty name of Jesus. Oh, yes. I send angels to your house in the mighty name of Jesus. Ndinoburutsa mota kumba kwako. Ndinoburutsa mota kumba kwako. Ndinoburutsa mumba mako. Ndinoburutsa nyasha mumba mako. Ndinoburutsa breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. Asuna basa.
Baba wakati hamupindwe nebutsu. Nasi baba mchandirova mundiregerera. Nokuti ndiruda kurova churu chenamo. Baba makataura kuti muholy ground hamupindwe nebutsu. Asi Elizabeth, nasi ndiruda kukava churu chenamo. Ndati ndiruda kukava churu chenamo. Ndati ono Maxe. Ndiruda kukava churu chenamo. Vakakuroya iwewe tiruda kubvisa churu chenamo. Ndati vakakuroya iwewe tiruda kubvisa churu chenamo. Ndati tiruda kukava churu chenamo. Churu chenamo. Yay! Let's put our hands together for Jesus. Let's put our hands together for Jesus. Ndati churu chenamo. Tinochita level nasi. Zvekuti mama akatenga bhuti nezuro hazvina basa. Churu chenamo ngachiparare. Ndati churu chenamo ngachiparare. Ndati tichakava bhutsu churu chenamo. Next week tinoda kuita shoe service yekukava zviro zvenhamo. Siya lavo muri panapere. Oh yes. Churu chenhamo ngachikaviwe chiite level. Ngachiparadzwe baba. Pane vanhu vakataura nendimi vachibhainda iwewe. Vari maagents of Lucifer vanhu ivavo. Vachizviita vanhu vekwamwari. Tinoda kuva level ragore rino. Oh yes. Tati tinoda kuva level ragore rino. Oh yes. Tinoda kuita shoe service mwedzi uno. Pengai baba. Wekukava zviro zvenhamo. Popotai baba. Chese chakanzi nhamo muupenyu hwako ngachileveliwe. And the man of God has just declared that he is going to destroy the poverty. Pakatoipa. I'm not allowing you to remain the same. Never, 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 never. I want to prophesy today. I just want to prophesy. Go deeper, man of God, go deeper. Go deeper, angel of God, go deeper. Go deeper, go deeper, go deeper. Go deeper. Prophesy, zikai baba, zikisai gejo. Izikai nduru baba. Uri panapa here iwewe. Oh yes. Ndati uri panapa here iwewe. Zvanzi nababa taura zvese muprofita taura. Zvina baba. Taura zvese fumura. Zvikai navo. Hazvina basa. Kuti vakakubira sei. Tinofumura chete. Fumura baba. Hazvina basa. Kuti vanotaura nendimi dzakaita sei. Oh yes. Tinokufumura chete. Fumura baba. Hazvina basa. Kuti vakakuroya sei. Tinofumura chete. Oh yes. I said forensic prophet. Are you here, forensic prophet? Go deeper, forensic prophet. Zikisai gejo baba vanwamirira. Come here, young girl. Come here. Come here. Let me talk to you. Let's put our hands together for Jesus. How are you? You okay? Yeah. You've been married first time. Peter, yes. Peter, Peterson. Prince. Yes. And married again second time. Yes. Will is on something. I'm lying. And now zingi. Yes. Third marriage. Yes. And up is a mari. Yeah, and up is a mari. You want to open up a coma. Oh, God, and did you? Come on, get it. I'm so raining. Huh? What to tanga kudu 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 Pente rakatorwa rakaitwa churu chenamo. Simon of God. Urikurwarwa musi wa 7 wewe. June, July mwedzi uyu nouyayo. Muna December urikuchata iwewe. I prophesy a wedding in your life. I prophesy a breakthrough in your life. Uchaita vana vanobva kudenga. Uchada murume wako. This is your last marriage from heaven. I stand as an oracle of God. Your case is finished in Jesus Christ. Let's put our hands together for Jesus once again. Thank you, Jesus. Thank you, I'm free. I was tired of the situation. Thank you, man of God. Jesus is the one. Stand up, stand up, stand up. Jesus is the one. That you know, Sunungurwa, you were nasty. Ndinokupa zoto yedenga.
ndati ndinokupa zonzo yedenga. I want to release favor in your life in the mighty name of Jesus. Let me release your wedding.